Matongo esa. Matongo esa. Ende imba 1 ndio iri kuroweka. 5 1 ndio iri kuroweka. Rimwe riri right. Saka ndouya here kochiti ho right. Ndimi. Ndakuroka. Tombotinja matepo. Ati rutino handisini ndega ndiri kukwanisa kubata dare renyu varume nai mazwa problem ndeyekuti makakuwadza vatorwa mukakuwadza neverudzi handiti mune mweya yakawanda munomu ndikaivhura chaizvo kuti tatuka ngatimbotaurei nyaya munogona kuti kunditiza ndo solution but ndine nharo 1 zvaombofamba nestep by step dai ndichifunga kuti dai manga muripo taigadzirisana mumba tohwara handiti ndizvo but gera muda kushandisa mi muda kuita maform 6 haisi nyaya mai manje kune ripoti dzekumapurisa dzekuti warundi abuse muda kusungiswa mesi story ready so ndozviona izvi rape but chinzwa mani atazvijaira kuda kugadzira musha handiti ndizvo nyaya yenyu kuungana kwataita zviri mumaoko edare ramambo makaendesa nyaya mumaoko edare handizvo mukadzi mufambe muri mudare ndizvo mupurisa wamambo alipi ari kutobhadharwa dare riri papi but muri kukanganwoziwa kuti zvese zvamurita izvi muchada kupinda munyika yamambo mukasa muchiga wamwe wasara nekudini saka muri kungoita nyaya dzenyu musiri kutarisa kumberi kwamuri kubva nekwamuri dini kuwirirana point number 1 mudhara ari kutiza akaenda kumakuwa akanomutsa munhu akauya nevhu rake akaenda kuisa pomba pomwe munhu hama dzacho asozviziva awapo babana kuwirirana kana wakaita wari wese handichazivi but ikoko kongotora ivhu remunhu kumakuwa kwaaradzikwa kwakuunza murudzi rwewasimboti that point only ndisati ndaenda kureba inorewe right musha wakufa mudhadhadha kuruza hatichazivi pari kubva chakanaka nechakaipa nai ndianaita izvi mambo wakanyarara wakapusa mambo mutasa vakanyarara hawo muchiita zvinhu zvakadaro ishe muno muurikishi maichoita mba chokwadi ichicho sabhuku naishe ningatori nawe warusika wanga tori panapa iveni wanga tori panapa nezuri manheru wanga tori panapa chatenge tonzvengana bhora ishembune akati munhu kana auya munondifonera ndinofanira kunga ndiri saka uri zvifonera murume uite pamusoro iyi mambo hatisi kuita zvokuti mukwasha wenyuka but tiri kutora rengi yake nebasa rake ndiye muridzi wevanhu zvandiri kutaura izvi ndofanira kutotaura varipo panapa right saka pamusoro iyi hamusati marongekaba ndaidzirewo sabhuku mundaidzirewo mambo but mukaona pasvika 12 murundotenderera neurombo ini noenda kusimudza angu magetsi angu ndakwe but chokwadi chiripo mwana ari South Africa ndamununura 5 times achitsikirwa nematombo ndichipikidura matombo imi makarara muri urowa hope
ende ari South Africa ngauye ku kana arida kupona kuwirirana here nararai mesi machira ake tunyi twari kushandisa South Africa ngauye nazvo uno tochenesana totangire patsva tichienda mberi kana vasiri kuda ndiyoyo tazonditsvaga 1 mune nyaya dzekumakuwa dzekuotora wanhu kumakuwa kuwaunza murudzi rwana Simboti 2 ndizvoka ndichirarama nheru panapa ndanzi musha wauri uchenjeri mune hondo yepfuti mune munhu akaridza pfuti panhamo nometa mune mari dzakawanda sei this report da kuinzwa publicly kuti what was the reason yekuridza pfuti panhamo ndizvo here zvamakapirwa pfuti zvamakushandisa pfuti automatically kana yanyaya yakadai hurumende ngaizive 1 ndofambisa basa sezvazviri ndonyaya yatakusangana nayo munyika handitye kutaura chinhu ichochi zvakaitwa vamaita timanyika ndizvoka I don't know makataura here police hamuna kutaura hamuna kudini handizivi but ndo zvamakushandisa pfuti mambo mutasi zviri munyika yanizvi zvino ini handisi chirembo yekuseri kwedhoka ini vani kana hurumende iri kukutenderei kudaro takutodawo dzedu tiridzewo pese pese iyi kana ukoti ningomina nemenometo yevhoti mani nemaloyazi 600 ningomina ndiri 1 nongobvunza reason kuti makaridza pfuti for what purpose nyangwe masoja zvamunoona udzika nepfuti nemasteya nechi makambonzwa ruridza pese pese wanopiwa instruction handitika chiridza handizvo stop handizvo saka apa makanyarara vamabhabhadzira ndizvoka vamatonyarara yemovha ndimi nhasi tiri kuti uyai panapa hamupova futi panapa muri kutaura ma 1 2 3 4 5 manje handiti basa bafuti yacho isina kuya panapa inini munotofonawo kwaninofonawo kuti kune incident yakadai polisi muzviziva here hatinaba makaiziva makanyarara makapiwa mari here kuti makaita sei tototangirawo ipapo aiwa Zimbabwe yakasununguka handizvoba because hani makaridzirana futi makaridzira futi ke mudenga Gawe ne pfuti yafamba sinake masingawe nayo ngawe chimbomirai makangwara sitirika handiti zvimwe zvinhu tetu kuti ngatimbofukidzirane imi murambofukidzirana nditozvitaura public ende maripotsi ese epfuti tiusanganawo muhonde valley ubhinya honde valley uko takasangana futi nenyaya yepfuti handityi kuzvitaura takasangana nenyaya yepfuti mudzimu wazoramba pachezvawo kuti aiwa pfuti musha mangu yakushandiswa sechombo chaakuvhiringidza dzinza rese saka pfuti ngaiuya apa kwakunotora pfuti kwakudzoka pfuti yakazogumisira kuterwa 5 years back haisi mhosva apa pfuti yakamboridzirwa mwana ikaboora mudhuri wemba vayatsikwa-tsikwa mukadzi akarohwa boko akatyorwa boko vayatsikwa-tsikwa mwana wacho akada kusungisa chiremba nekuti wazotibuditsa mumanyuzipepa ada kusungisa right isinyaya
Panapa muri panhamo muri kupfutsira munhu. Wana Sekuru uri paspeech. Imimi mukati turret. Makoka futi makuridza futi. For what reason? Makaenda kuchikoro wanatsoka muri panapa mune chikoro. Ende vamwe wenyu masoja panapa. Vanoziva mutemo. Munotenderwa here kukwenya nyere pasina chikonzero. Mururidzire panhamo. Inyaya yekuti majaira kuita mashortcut muchiita choko muhomwe pamadeals enyu ese. Zvino munotambira paruware. Tarisingafanira kuti tinofukurana kusvika pakadai. But tinokumbirana kuti tiite wanhu. Handisi kuda kuyakokana nemini. Tirakadzisa musha wenyu utumire zvakanaka. Ari kupera ndimi. For what reason? Waruti ndakandine meeting tokwatisa manje saka zvinoita kuti mupe phone nditaure nawo. Unzai nditaure nawo. Meeting wanoita nezvei? Ndi chairman munapinda Makadini. Funi nyezunzvika baba. Ezizwa. Sai aiwa inokara. Ndisi kuinzwa vanhu nzeve dzangu idi. Halo. Sonduka. Kana mene imbonzwa. Fonera nedzinozika rume kasike kwende mberi. Fona ine imwe inonzwi. Amaisa pari kuti. Not available. Hello. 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 Yes. Makadi tsoka. Muri kutaura nachiremba wamakati auye kumba. Hazvisi kufamba bakuno. Nawo iripo ndiye kudai so ndarara paumba penyu ndamuka izvozvizvi ndakuchiti tione kutanga basa. 1 imimi wacho muri absent apa muri 1 iwe muri futi. 2 wamwe wari absent wari South Africa. 3 mudhara wenyu wekotora evhure kumakuwa kuya koisa Musha mana Simboti is absent again. Ndichirarama nhero ndirunesana nematare ekuzoridzwa kuri futi panhamo. Zvese zviri kuitwa mumusha wana Simboti. Saka tinogadzirisa sei musha wacho kana wakamira kudaro? Chekutanga Simboti. Pakazwa futi panhamo. Anongari apasi panhamo. Kunze kwenhamo, kunze kwemusha nekure kwemusha. Kusiyile zvemusha titori kure kwemajamba uyu. Iri tafa panhamo.
kuti padayerekeza mudenga kuti wazive kuti inorira tikukuzosiya kwakuita matombo pasi tikaenda pashi tikatokwa pashi nyaya iyo ikatongwa tikapedzerana tikadzoka tikaenda kufamba kuti takafamba musisiye muteiroro kuti inini dzimwe shuga dzimwe bp mota takadasiya kure takanati ndakuomwa matembere angu ndakuoya sadza rangu kumotikari chikafu changu uchi kumotikari handisi kuenda anywhere asi ndakazobata kutozipwa ndakatobva paukuru kuzipwa newana wadiki wanda wakandizipa asi ndakazouza kuti ndakure nemusha ndiri muri pato nemusha nditozibati paruisi simboti zvokuti ndisauye ndakamuka inini ndakatopfekera kuti utouya ndaudzwa kuti kuuya vakati zvakanzurwa hazvichaitiki sande zvakuitika satadei saka satadei yacho iyoyo ndada kutomuka kuuya kasi aiwa vaza zvakuitwa chii satadei ini musoro wangu wangu wachitema pamusoro chaizvo ndanga ndaitoda kuti ndibise semori yendaingoita pakutanga sematendere ndaingoita mafinals ese mumusha medu pasina kana anything chiripo anditika saka ndiri kuti kana iri nayo mafambira henyu yekuti mapionzi amukuri kuti muite nyaya iyoyo ndati inini shega ndiende kumameeting andinomhanya kuizvozvi pakanzuro apa ndinokumbire kuti ndaimecheni ndinogona kuya kuzvimirira ndaika nyaya iyoyo. Alright Mutei. Alright, ndanzwa mataurawo your side. But inini ndiri pa level yekudai so. Tese tirana tsoka. Tirogadzisa musha wenyu. Handitika. 2 kutopumwa kwamune muchitoitwa ikoko. Ndonyaya dzandafambira kuti ndirevhure. Handizvo. Kuti ani nani achaona imi muchionawo munin'ina moyanana. Handizvo. Towaka musha wedu ana simboti. Handizvo here. Takatowakana musha wacho iyoyo. Tigama sabatare pasi. Tikafamba kuti takaenda kunambu kuti mnanga takaenda ikaenda kutare takataura ndikabvunza kuti ndibate kana ndakaromba ndikauya kwenyu imi tsoka nditika ndaifungidzira kuti singadiri pamberi paya pane zvichataurwa nezvangu nditika handiziva kuti makazopiwa zvimwe zvinhu izvo makapiwa idini kuti iye munhu wakaita futi wakaromba no problem inouya Mutei, kusaromba kwenyu, kuromba kwenyu, kusambobatwa mumatare kwenyu kana kubatwa kwenyu, tiri kugadzirisa musha Wekwamawoyo. Ndimi vana baba imimi, vana mukoma imimi. Handizvo whether ini musha wedu kutouya kumusha ikoko ndakasoudzawo kare asi ndinotoita effort kungoya mumusha imomo ini nditori mumusha wangu utori kumusoro nenhamo dzangu dzitori kuinadzo dziri kumusha kwababa wangu ini handii ndizvo ukanogara totogara bhohera kuti rimabhizinesi angu handimugari padhuze. Alright Mutei, rimwe zuva mufungwa nedzimwe zuva nditori part and parcel yemumusha iyoyo. I'm not but in what is that of sort of a cousin brother in Musha imomo. Aiwa kana itsoka imi mukati handisi part and parcel yemusha unoyo, muri cousin brother. Baba venyu na baba vedzinza rino iri vane mutsauko here? Amusi wasimboti here? Kutama kuenda kugokwe tsoka, kubva kugokwe imimi rudzi rwenyu ndiwana Mawoyo handiti. Kana mukabuda umwe munhu anozvichinja senemu ozviti ndiri mutambisi asi ari weropa rewasimboti Wekwamawoyo, ndi Mawoyo chete. Naika tida kugadzirisa musha imimi mirai imimi vari kuno kwakaombera ngozumba kwenyaya iuyi wari kuno kwakaisa ngozumba kwenyaya iuyi here? Good. Saka ndiri kuti simboti kunyangwe mukaenda kubhohera kana chimanimani muri kumbonongedzana, ndo zuva ranga rakanaka rekuchenesana. Ndatsika zvino mumusha medu kuti tione kubatsirana kuti muri hama, but pamwe pacho imi hamusi kuona kuti nda kubatsirai sehama. Nai ndinogona kwazvo kuchinja nhasi zvichimuka zvamune chero imba hazvindinetse, ndazvinditorere 10 minutes but anongobatwa maoko tisu tsoka kubva patakaparadzana musuya uya. Ndarescuewa mwana ari South Africa, mufonerei mumubvunze 5 times aitsikirwa nematombo. Imi makarara. Ndiri kutovaudza kuti kana muri kuda nditsunhure muone kuti anosvika here kunoka ari mupenyu. But hondo yese imi hamuioni.
because muri wadyire sadza tsoka but inini manje ndinoti kusawapo kwenyu imimi hamupo 1 umwe mudhara haapo 2 uyo haapo 3 ndobva ndagadzira zvandagadzira panapa nhasi vaona mwana wakagwina kuswera mangwana munoti good Mutei plus nana ufara nenyaya dzekuti munoridzirana mapfuti dzenyu dzekukana kusvika pastage iyo chinhu chatinofanira kutogadzira tokanzelana mukuru whether aita wrong aita chii munhu abatwi kora nyaya inopera nekutaura totaurirana towaka ukama hwedu hwana tsoka kwete hwekuita kunge tinotengeserana handizvo kutokanganisa ikoko chinhu chatofanira kugadzirisa taamumatare emusha wedu tofanira kugadzirisana mukoma sori munin'ina sori handizvo zvinoitwa nekuti iye mangwana anomukawo baba amuka baba kudaro chaakaita kwamuri ndo chachaitwawo saka hatidi kudyara ngozi tichiona handizvo saka ndiri kuti ndakafungota patakatirana sori tikaita zasori zvezvizvapera ndodaifungidzira kana pachine achimuitira achipapo noproblem yonguuya ndikandouya uraiti Mutei itai mufambe toonoti aufa muripi izvozvo ndibhoera izvozvo bhoera murambinda tikati bhoera vatati chiya nyazura bhoera ndobva tatopinda mabasa nyazura alright imi musadaroba imimi honorable kana kutamba muyiridza mapfuti munyika yedu muno kuti ndo masava ekuti tifenda ekuti mbambo imi ibasa rayo rekuti saka munauya futi nadzo dzetsetsoka munauya ne-AK47 alright it's okay munofambai nadzo mudhara hapana chakaipa it's okay no problem isisu alright it's okay pakanaka Mutei haiwa pari right zvino iwo wakaburitsawo dzawo manje imi muchizvidhifenda wabva waburitsawo dzawo munozoita musha here ma saka imimi mukaridzawo awo wari kuridzawo next vamaita sei Mutei musadaro ba alright it's okay uyai manje rinenge richiri dzinza here mukadaro manje apa muda kugadzira musha saka mauda kugadzirisa Mutei chiuyai tigadzirise dzinza alright Mutei chiuyai tigadzirise dzinza kudaidzwa kwenyu handisini ndiri kukudaidzai muri mumaoko edare ramambo handitika saka ziwai kuti absent hwenyu tiri muprogram inenge iri mhaka kunasha so ngatisadaro ngatingei tiripo tese panobhenda panonaka tobatsirana tiri tese semhuri uye sepwere tibatsirane kunaka kuipa tiri pamwe tisina umwe watinozoti ninga ngasiripo nofunga pamwe zvabva zvazoti aiwa thank you very much Mutei aiwa it's okay Mutei alright pakanaka regai ndipfurire mberi ndimbobate futi pamwe tirombokurukura hedu handisati ndatanga hangu basa ndandakatomira because kana dzinza racho rakashota risiri kuda kubatana pamwe pacho ndogona kungoti ngawaperawo alright zvazoshata ndo paunotanga kukutaurirai mani alright aiwa anyway Mutei ndonyaya yada kuti tigadzirise iyoyo yekuti kana dzinza richitamba nachihwande ngatigadzirisane tosiya taisa komiti yekuti kana pane aita problem ngachirezwe kukomiti toudzana tese kana tiri kufamba kuenda kumuprofita todzivisana tese vanhu vedu tiri kumbodai sisi nhinga neproblem yakati todii ndo zvinobatsira kuti musha urege kunongedzana aiwa it's okay kana vaifika samukoma waiwanichinjamba zvese zvaita musha mwavo zvese ndo manje
ndo zvakanakira kuti kana taapo tese semhuri toudzana manje pasina kukana pasina kudi honaiwo apa neapa neapa neapa. Imagine dai ndiri uriwo iwewe uri kunzaro unonzwa sei tosiya tagadzirisana. Ndo zvakanakira kuti chandogona pabasa it's counseling guiding tobatsirana tosiya vanhu vayanana. Uyo uchitaura kuti aiwa enda ndisikubatana neba ndiri kushawo pakati yoto apa wakandikanganisira pakamira so apa enda chenesoi wakamira so saka let's be together kuti mubatsire musha umire zvakanaka. Hanzvadzi dzedu dzirorwe simboti dzigarowo mudzimba momupiwa akamabhachi nemabatiro hazvinakidzi kuti kunoko hadzisi kurorwa dzako uko hadzisi kurorwa une vana izvozvi uona kuti ndoitawo zvakaitawa natete apa ndatadza kurara nengozi yana tete futi yakaurayiwa mumusha muno michiitwa zvisiri zvoba It's good. Ndonyaya manyidza tiri kuti nhasi ndio zuva rekubudirana pachena tichifumurana tobva tapedza vatagadzirisana sewa simboti vatamisa musha zvazviri tosiya taisa komiti ende mukomiti tinotora hwani wekwenyu hwani weyo ari kubhowera kwamurambinda kupi iyi ndiyo yakomiti yemusha. Ane mwana arwara suma vanhu ava woudzana sekomiti mataurirana pagurupu mwana ari kurwara tete adai tofamba tese kana tawirana kuti hambai kuchipinge mese aiwa tikuenda kumozambiki tese tine tiruziva kuti tanzi nekuti musha wedu waora nekurasirana tsoka. Ndo mabatsirire ndinotoita kana mukanditarisa paYouTube mudara ndo mawakire ndinoita madzinza mukombe wekubatanidza kwete marudzi nemadzinza chipo chiri matiri tsoka chipo chiri matiri saka handinakidzwi kuti inini kudzinza kwangu kwakadhakwa ini ndiri kuwaka madzinza nemarudzi ewamwe wachipururudza wamwe wari kunza maJudi 6 ekutenda magamba edu ewasimboti then isusu kwedu kune hoho uyaitsoka muimimiwo good uyai mimi musafe neBP nepressure munouya tokurukura togadzirisa mese muri wrong ndoudza kuti apa pari wrong apa pari wrong apa pari right apa pari right saka musha takuumba so tawirana tese here yes done takuenda mberi mawaka musha wasimbotika ndokuti tsoka kanyangwe maboy thank you simboti. Okay. I'm sorry. Vanhu vamwari we vanhu vepanapa ndokumbira mundipiro vanhu avo chikafa mapiwa what I did okay thank you. One down takwenda number 2 phone number dzamdara alright mudzimai wamudhara ari pana wakashayika hapana panapa tine vana vacho right wapweri takudaika but zvicharemera baba manje totaurana pamhene kuti apa kune kwakugadzira inonzi janjawiro tozivisa here mambo zviri pagiraundi timangari kumangarira baba tindizvo maita kuno asi outcome judgment ka ichatsikirira tetsewa natsoka saka inini ndandirufunga kuti zvinoitika mudharanga rukyaurohwa nekuti wafanira wacho murubhoira maningi saka ndirombokupai 30 minutes dzekuti timboite hakuna munhu anorwa kana ndiripo inini hakuna never ever hakuna unokana nemunhu ndiruperekedzawo naunhu wakabvura kuuraya chaiwo aitaura kuti takauraya takabvura kusheka tibva tadare handizve asi pakamborwa munhu hapana unorwa papanapa
saka toda kumbopanana 10 minutes kana kuti 30 minutes kana kuti 1 hour dzekuti baba vauye. Asi nguva dzandiri kukupai idzi dzikatadza kubuda zvakanaka, imhaka dzamuchazomira nadzo kudai dzichazoripwa. Handizivi kuti mambo mutasa vachakuchajai sei. Zvimwe zvacho tiinawo panapa tine ziso rawo, zvinhu zviri nyore kuti tinondohwarara hedu neuyanga wedu tokumbira regerero kune vari paground, nekuti tikangoreza kumusoro kuti ndodzapa nazo zvinonyangara. Tawirirana tasisa timbotyi kuita basa vanyangwe kuita basa polisi iri pano hazvitityisi but aneta nazvo. Izvozvi soutozviziva kuti ndiri pano, so information yakasoenda kare. Zuro panapa pakazara nekwese kubhuku netsinga pangaraudzwa nani handizivi, saka hazvizeri handizvoba. Pane nhau yatinayo wana simboti, tine mhosva. Mune dare reuroyi riri mumusha medu muno. Bhande iri isvinu. Murunzwa here wana Mutei? Ndaona bhande iri raitombotera vana tete kwavakarorwa vachidzoswa. Muchitoudzwa nyaya pachena kuti wewe tadzosa uyu nemhosva yeuroyi. Mune makatudzi rutaurwa murudzi rwedu muno dzanetsa kuvanhukadzi nekumachembere. Dzinoti uroyi, uhure nekurowa varume. Vana vedu vari kugarwa nemweya wekudzwanda varume. Imimi ndimi wana baba wacho, handizvoba. Handityi kukutaurirai nekuti mangwana muchatambira nhamo yemukwambo abayiwa bhafa. Pandararama nerumwe ndatoona ari kusimudza chidya kudai so anyikwa banga chidya chese ichi. Nemi hamuchadziva tsimboti mimi wana tete wenyu mimi ndewedu wana tete wacho. Ndatosangana nazvo pandarara panapa. Banga kaona mwana akusvika kubata banga kusambotya kurizemurira pamunhu kuti nka garai pasi. Munozviziva here? Kuzvamunorinyararira vanozviziva angozviziva. Pamusoro zviri kuitika here kana kuti kwete? Aripo here akazviita pana? Ndo ndiani wedu? Makambaya murume? Musamudaireka, siya zvidaireka. Muda kuvharidzira matanga. Ngadaire ega nemuromo wake. Mangwana kunozonzi aiwa warundimanikidza kana kuti wakandidairira. Ndiri kunyepa here wana mukoma. Handima musuzviziva apa? Makambaya murume? Akaiswa mastichi mangani? Handi murizvona? Mutei, murizvona? Chiwanhu chinotaura kuti kaona munhu akungobuditsisa munhu ropa so achiriona nemaziso, anofanira kutoyambururwa kuti chinhu ichocho chirege kugara maari. Next time anokutaurira kuti handityi kuuraya munhu ende anomuuraya shuwa. Pabhonda pabharabhara apo gore randakauya kwana Chidamoyo ndiri pakati pematare ndakavataurira kuti munoona here wadikani, nzvimbo yekumabvazuva iyi kuchaita muroyi, asi paita muroyi atoita kudya mwana muchipatara. Vanhu vakaseka, asi zvakaitika. Hazvina kuitika here pabharabhara? Akadya mwana kudya kutadzura hidiko paduzoda kunditsvaka zvaitika kuti ndichada kujorera yaratsika. So ndiri kutaurira dare iri kuti mukasagadzirisa musha muchasangana nehondo yemukwasha
asi muchaurayirwa mukwasha iya makunde nyaya madzuke yaya yanzwa dzedu ndedzedu neniwo mutora hanzva dzangu tikuwirirana saka zvakwa imimi kumira sana baba kuti tirambe mweya upi 2 ndararama manheru ndichinetsana nenhau yatete munomu muri kuti nhau yatete makaigadzirisa nhau yatete haina kugadziriswa ichipera zvakanaka no ndorama but kana matsidzira kuti imba yako tete iyo inofanira kunge ichipfungaira, inofanira kunge ichibikwa, inofanira kunge ichiitirwa zvainofanira kuitirwa. Handi kungoti takupa mukomana nemusikana dzidzwa topera bye bye. 1 2 kuripa kwacho makaita chitsotsi. Murunzwa here 1 2 3 4 5 1 wangana 5 ndizvo newakadzi wavo 1 2 3 4 ndizvo wachikuchidzira ndizvo patanena tete bhafu bhakwalipwa munhu 1 saka mese malipo imakanena muri 1 2 3 4 5 pindo yemvunzi dai anga iri kuenda kukoti kana kuenda kujeri kunoenda munhu 1 here kana kuti 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 mese munoenda aiwa umwe yedu seyakadaka alright shamwari yangu shamwari yangu uribo good shamwari yangu wapiwa chikafu here shamwari yangu hausati basi alright apo wani tete apo mutsvagire chikafu kana pasina mupedi mupeito chop ndindirutaura mupei good piwa chikafu shamwari yangu musamupopotere bashamwari yangu handizvo zvandiruda mupei chikafu kana muda kutomupira kusaidi handidi bana unogona mupira panapa uya kugara hako apa upirwe ipapapa uye wakanyarara nokuti munomupfinya nzeve mai saka hatidi hunhu hwakadaro ini ndakumbobvunzai wanatsoka imi muri kuti takaripa munoona marowa munhu muri 4 muri 5 ndizvoka kune akaponda achiona semwana udai ende hamuna kuendesa nyaya kumapurisa zvakanaka makaita utsotsi kuti tingofarire nasabhuku ameni babada aichata uditsiva ede yararai wamwe wacho wapenyu wanga waripo wanga wakura waiona zviri dini waenda waibonyera mushamu waipereka hanzazi ziri udisiplinina munhu bvafa ipapo hanokwira ambulenzi hana udini tirumbodawo nhoroondo yacho munditsanangudzirewo kuti mwakazoifambisa senyi mambo mutasa mwakamuudza here kuti takanera munhu kusvikira kupfa ishe uripo makamutaurira here kuti takanera munhu kusvikira pakupfa chitsvuku makagadzirisa here ndati mumbazvambai kwadi dzinza redu hari mhanyikiba zvoinza muti wada kudzoka hamusati munomu muchadhakwa nadzo nyaya munomu kudzidhibura so wani tinodhakwa mamuri tinobvururudza hazvishandiba izvo manzwa here kuondonga rodhi kudhonza siremu rodhi kuri nyore asi kuzoigadzirisa to maintain that it's very hard ime ndimi masimuka mamira tsababa kati
Hamiye baba. Ndine mibvunzo ndoda kukupisa inayo. Murudo. Muno mune ngozi yachete yandasangana naye manheru ndakarara mukabhoisika imenyu ako. Tete ari kupopota. Munozviziva here? Kuziziva zvine zvasiziva kuti zvinofamba sei kuna tete. Ashe. Hapana chamuziva ba? Kunasaziva chacho chimiro chacho chandisinasaziva kuchiziva. Asi chondoziva ngechekuti pakaripo takadzoka kune vakatibatsira vacho vakaiswa kuti zvinenge zvapera. Kana unozobvunza zvee unozotara nezita rangu. Handidi pamusoroi mirai kumhanya handiko kukosora ba. Mudzimu waibuda kumba kwenyu kuno here? Waihakirwa nachiremba uitaura udobuda pana chiremba here? Mamuruisa karikira mipi? Yakabuda kuitaura nachiremba. Ndizerema here. Yeo mbunzo wana mai. Kana ndiri wrong, mwa mataura kuti chiremba urinyi. Wanhu wakanena tete toti wanga wari 4 ndizvoka. Pamwe nawakadziwa wangani 3 ndizvoka. 4 plus 3 ndiani? 7 ndizvoka. Pa 7 vamabvisa munhu 1 vamati ndiyari. Pindurai kuti zviri straight here. Imimi mega atisuda. Mwana wenyu imimi aurai anerwa kumba kwa mambo mdasa. Mwana wenyu imimi. Wanhu wakanena wari wangani? 7. Tuwira. Pa 7 vakanobvisa munhu vanzi takupa mukomana nemusikana paukama takupa mukomana nemusikana zvapera. Tambira imimi hama dzacho. Dairai kuti pari straight. Hai vadairisai. Saka ndiri wrong. Hamusi wrong. Tete. Pari straight. Basi yani wanasunga ndio wanabatsira baba. Wanwese Wekwamawoyo varipo vakatarisa. Varipo vashizha. Ende ndikatarisa so ndinoona kunge bvuri racho rakaturwa kwauriwe. Ende ndichiona mamiso mukomana nemusikana asi mucho wacho kuti utomire kuno kwacho zviri kutoramba mutodzungaira muri musango. Nokuti zvinhu makaenda kunoturirwa bhara kundokochekwa. Bhara risina direction, risina formula. Ndikatarisa danga racho rakapiwa tete kabanga kwasara ng'ombe 2. Amen. Daira akokenda titi. Ndandoda kuti ndibva takabatsira baba panyu panhawe yatete. Nekuti nhawe shuwa yagara iripo. Ende pane zvinhu zvakaboitika zvekuti tagara nyaya iyi tongoitaura. Nyaya iyi yakabudira pamukadzi wangu inini pandogara naye DC. Ikanobuda ichitaura zvatete, asi zvinhu zvakaita sokuti zvava zvakasangana nezvekumusha kwavo. Tikadzika panapa tikaungana pachisaumana. Nyaya ikataurika. Asi nyaya inenge haina kutsipwa navanhu Wekwamawoyo. Tete kana muripo ndokumbura musimuke mutsanangure. Tete zoya pamoyo ndandisi apa pasho saumani. Hambai, tufamba nayo. Tamatari. Tatobuda tete akatabuyu kuti tete ari iye mubudi murora wedu aibudi hwaru tete akati ndakauraiwa inini. Ndakauraiwa. Saka izvo ndakauraiwa andina uripwa mushere muna ndikonekta kana zvisi. Andina uripwa mushema. Ndo mazwira endakadini. Akapinda mzee dzangu. Karako basi. Done. Tumatamira koma. Taisa muwani kuro baba. Yuta kuti kwadi. Patine utsotsi hwana simbotika wakatobvura wakatoti tatodini. Taita sei? Muri kunzwa kuti report kuti akabuda manje pamurora. Muno. Akataura kuti nauripwa chi? Muri kunzwa? Nyaya yacho vaitwa sei? Zvinoumba chingotsindirwa ifarandisheni nebreya toilet massage kuti isimbe. Kana uri mweya wengozi hauna izvo ba. Chingoita rirani 27 June.
tingoita iyi nekuti hatigone kupfuura indatadza kutorana natete muno marubhecha kuti hakuna unopinde mumba. Ini ndakapa nchirohwa wakunda vacharowa varume havasati. Dai vanatsoka taibereka vana vakanyangara zviri nani. Rova mabhunu but aiwawa. Uriri baba. Ende kuzvara kwacho mungovhura kuzvara apo kuzvara hamuna nhete mwaba. Mudara. Comrade. Pakanerwa tete mamuri vimi. Ndakato nyaya yakaitika handisena baba. Gore raberekwa ndo zvakaita. Muriwe munani baba? 78. 1978 ngozi yatete pandanga ndiri kubva kuAmerica. Right. Asawanidziwa nyecha. Wakanga wari paground yawo iwona nema ngaichi. Ini ndira kumboona pamasuba asi kuzwa ndiri kumba kwangu ndizwa kuti tete watofa. Ndipo ndakamanya kuona muningine wangu. Muningine watofa ndipo ndamanya. Ndasvika yes nyakura wacho atozviendesa ega kumapurisa. Asi handina kuona kumeso kwangu. No daro ngomba naita open and custody to behave and semunhu ane bhandere ubvuyi munhu mukuru nyangwe maboy aikona kudaro aiwa gumire mbani kuramba musimboti mhosva kungobva kwaita dirauti pano wadoramba nagore rino kwabva kwaita mhare rudzi rwasimboti harurambwi iba we alright pamusoro iyi right. Zaita. Mukona ndada isoka nendoda kuti munyarare. Ndobva chichienderera mberi. Pamusoro emhuri yewasimboti. Ndinoda kuti tibatsirane. Kubatsirana kwedu kunobva pakudai so murudo. Izvo zvinhu ndaumboti mbobikwe. Ndizvoka? Mabikwa semhuri. Asi ndisati ndadaro bamanje. Kuti tirege kuzokengana. Paukama. Ndokumbirawo kuti tunhombo, tumpura, tumbiya, tunyi turi mudzimba umu. Tibvise tise pasaiti. Ngekuti kana takuzo batana ka atidi uzotsurana apa tikazobata tunhu twakaita fanike turi mumisha menyu manje tingozoripisana ndizvo tikuwirirana here handitudairana saka chekutanga ndinokupai mukana ngonzi kuti umwe naumwe anga ane mbambo dzake tozukudura mbambo dzedu toisa pasaizi nometa zvinozara bhasiketi bhara kana kuti ndege kana kuti helicopter no problem noti matambudziko anosiyana nemanetsero anodini anosiyana handiti ndizvo saka ndinokumbira kuti tiite sekudaro tikanga taita sekudaro tochichi mobva machichibikwa manje mukabikwa pamagezeswa maavana vatsva ndizvoka kana pane zvandinozo zvauda kuvhenekwa zvauda muridze basa handizvoba pamutange muchimboita chikamu ichocho tichakumbira kunge tiri kumbobatsirawo vamwe vanasawira wedu wabvawo kure tombowabatsirawo kuti wafambe nekuti waane mazuva mwaka nemakore wamwe wabva Botswana warara wachifamba kusvika pano watoriwo nematambudziko anenge enyu wautoti hawo zvawo zvinenge zvaakuitawo ndizvo kavabereki saka murudo vatore twedu ko madzimai vari kuipana ndevana Sechijumana Maikoro Ebedani originated in greatest in Aradan. Tambo dzese waitiona dzetsinza rino iyi
Asika iwe waitsika kai wewe waiyamba kai wewe urambirira. Ndaitaura sindaona zvautoshaya basa ndabona zvaibatsira botri. Asi hawaiziwa here kuti uya wakashorwa akazowa se wakafanira mazuva ekupedzisira. Good. Dombo riye rakaraswa nemu wake asi rakazowa akakona. Ndiyo hondo yatinayo. Ndauya kuzosunungura iwe. Asi chichaputika. Nekuti achigone kugara pane tsvina. Waiona? Ndosaka wakaoniwa kumatare tisingakuzive. Wanhu wakafungidzira kuti pamwe tine barcode 729 but hapana but zvakakutaura kudhara. Ndinonyepa here wakanga waripo? Ndiye kau? Akabata matare ekuti dzinza ribatane. Ro! Uyu! Ndinonyepa? Uchipa handikuora apa. Asi mwe macho aitotukirwa nemwamuna wacho kuti unopenga. Unopenga. Zvakozvi. Zvakozvi. Zvinazvo Musha. Asi chikorobhoka ndo chichaukorobai uchida musingadi nekuti maita marutsi. Saka ndiyo nyaya. Saka ngatimbotore tuminamato twedu timbobvise tiseva side. On your marks, get ready, go. Dorai! Murudo. Mukazonge makundishandisa munobhatara. Wewe. Mukazonge makundishandisa manje muzobhatara ndozokutaura kuti 5000 muzoti wakatanga mwanangu. Ukatiro kwenyu. Moito kumusiye Musha wasiboti uri open. Handi toba. Chione kuti zvawaro ngezvipi zvanhu zvinhu ngezvingati.